Tinokudokezai mabuja tauya nedzanyasi zuva rechimakumi mwedzi uno waGumiguru. Nyasi vanhu vanga vari kuungana nzvimbo dzakasiyana siyana dzonyika vari kuita kutekaira tekaira wachiti pasi nozvirango zvoupfumi. Ipapawo zvatorwadza kutoti wapwere wechikoro watadzisiwa kuenda kuchikoro nyasi nzvimbo zhinji wachinzi waende ikoko kuri kuita vanhu zvokutekaira wachiti pasi nozvirango zvoupfumi. Idi maSanction ya atoita kurwadza chaiko. Wamwe wagotoreketa kutoti wanga wari kuendawo kunyahwa kwaundomukira undonzima togumira pano chipinda ipo pane vanhu vari kuita zvokuratidzira zvirango zvoupfumi. Wamwe wagototi tagonzi handei kunyahwa kwaita munzira kwauzonzi taakuenda kuSanction pakaita kunyangariwa. Unoita kusaya kuti kohokonai kana zviri kuiti zvechokwadi kamu kuti vanhu vari kuvhiringidziwa nawo madii kundowasiya vanhu vachiita zvavanoda wegani pakaita kuoma. Apawo mizinda yeUnited States noUK yatokunyora pachena ichireketayo kuti isusu vanhu vari pazvirango zvoupfumi washoma, kunyanya weUK wagotoreketa kuti pano vanhu 5 basi vanenge vanatagwirei newabiyache. Asi kuAmerica wagototi aiwa zvirango zvoupfumi zviripo asi zvinokuwadza banyika sokubiwa kuri kuita mari kumigodhi zvimwe pakaita kunyangariwa. Hino kuti mabiya angu munozvionawo sei? Asi imi ndimunoziva kuti chakanyanya kupasa upfumi hwenyika chii? Zvirango zvoupfumi kana kutoti umbavha nouori huri kuitikawo. Mutungamiri wozeki mutongi Chigumba agotoreketai kutoti vanhu vomunyika dzasi kuAfrica vanotadza kuimba novanotekedza sarudzo dzomunyika dzavo nonyaya yedandemutande resocial media. Paipapa dandemutande rinotandarira vanhu rakaita soTwitter noFacebook ndo rinokonzeresa kuti vanhu vasaya kuziva nokusaya kuti kutemba kuti zviri kuitiwa nemapazi akaita sana zeki zvisvino. Wagari wokubulawayo wagoita kusimuka nosimba wakatoreketa kutoti kanzuru inofanira kureka zvaida kuita zvokwidza mitengoyo zvavanoita gore rinouya. Kureketa kuno kanzuru yatopedzera yatosiyana nazvo zvokwidza mitengoyo zvinhu gore rinouyazvi kutoti vanhu varerukirwe. Haidi wanga waita kumuka hondo chaiyo kuramba kuti zvikwidziwe mitengo. Iyo kanzuru yabva yandoreketa ikati vanhu vanofanira kuringira kutoti gore rinouya kunenge kuri bechisvinu chinouya kubva kukanzuru. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Wobazi rezvoutano nokugara zvakanaka kuwapwere ragotoreketa kutoti ipapa wakuuya pokareko donhedzera tumushongako chirwerecho mhetamakumbo. Paipapapa zvinoda kutoitika pokareko wapwere wese wari pasi pamakore 5 kuti zvinhu zviite zviri nani nokutoti wari kurwadziwa kuti zviri kuramba zvindoitika zvakaita sochirwere chegwirikwiti chagotekeshera mazuva mashoma apfuura chiye zvicharamba zvigozoitika pokare. Toramba tichitenda izvi. Endai koita wapwere wadonhedzewe kumushongako. Dhiri ropapomona mukuwedzera kuingidzira kwaro kurwadza izvezvi ratoita kunyanya kuvhiringidza vanhu vanogara ipapo papomonapo wachinongana kuvhuruza manyara kuti waboye chouwiri ikweyo. Watopa mushishi kureketa kuno pariba kuziva kuti zvichapera sei. Watonzi izvozvi vanogona kubisiwa apa vanhu vanopfuura churu chibodzi. Dhiriri hurumende ikaripfudza zvairikuda kuita kutoreketa kutoti vanhu vanopfuura churu chibodzi pachiribe kana basa pachiribe chouwiri. Hino kuti vanoita sei? Pakaita kunyangariwa chaipo. Asi tinondoshuvira kuti painoita zvainoita hurumende iyi iri kumanikidzira dhiriri ireke kugovavhiringawo vanhu varambe vachiboya chouwiri. Tiri kufara kuti mapurisa okuVicFalls nozuro agosunga mumwe murume wekuNigeria ane makore 42
nonyaya yekutakura zvinodhaka kwayanga totozvipinza munyika medu muno. Tiri kufara kuti wakamusunga. Dai zvaramba zvitovhiringidziwa chaiko, tinozvidaba zvinodhaka zvii. Wamunangarwa kwai wagoita kuti bumbiro kamutemo kawarwisa katsva kakanzi Independent Complaints Commission Act, kwokuti vanhu vanofanira kuenda komhangarira kana masoja kana mapurisa vanenge vari kuita mutsepwede nokusikinya ndokono. Kwai katanda kushanda kureketa kuno. Rekai tigoona kuti kune zvizhinji chere zvichachinjapo kana kuti unoramba uribe zvizhinji zvinochinja. Tinenge tichindokunyepai pozvinenge zviri kuitika. World Food Program yagoreketayo kuti izvezvi hwendo huno ingorino mari yokupa vanhu vanosvika zviuru 450 zvokudya basi, asi iri kuringira kuti vanhu vanopfuura mamiliyoni 2 nezviuru 700 zvowanhu zvichange zviri kuda chokudya. Zviri kutoreketa kuti pavanhu vari kuda zvokudya ava, mubodzi pawashanu ndiye anenge achiboya zvokudya. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti macheche vanoshaya chere zvokupa vanhu kuti vanhu varerukirwe nokudya. Tiringe nyaya dzoupfumi. RBZ waburitsayo kuti mari yokuAmerica ibodzi iri kutengiwa namadhora omunyika anoita 600 ano 32 nomasendi 13. Mari yapowa makambani nyasi kwai mamiliyoni 10 basi ndoapuwa. WoZimstat vanoita zvokuverengiwa kwezvinhu novanhu wagoburitsayo kuti pagore nepagore mumwedzi uno watiri kukwira kwezvinhu kwaderera mbichana kuenda pazvikamu 268 268% pachirungu. Ipapa kwai pamwedzi nopamwedzi watoita kuenda pazvikamu 3 zvibodzizvo kubva 100 pamwedzi nopamwedziyo mwedzi uno. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei kuti ndizvo chokwadi chere kana kuti manyepo. Tiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese. Nyasi vanhu wawadziwa kureketa kuno kuseni apo dandemutandiro WhatsApp riraita kumukirira undodzima. Pakaita kunyangariwa chaipo. Radzima awa ribodzi chairo zvokutoti vanhu vangu vari kuvhiringika vachitadza kuziva kuti chii chiri kumboitika ipapa. Wabi yedu wekuBurundi kwai wagonziwo mutungamiri wehurumende ikweyo nowabi ache wabisiwa pazvirango zveupfumi zvonyika dzokuEurope dzo-EU. Tiri kuvarovera manja wabi yedu watakanwa. Isu tiri kundoramba tichiti gore rega regani tinenge tiri kuita zvokutekaidza wapwere wachiita kuti kwai zvirango zveupfumi zvibisiwe, vamwe vachienda kogara pamuzinda weAmerica, asi palibe chiri kuchinja. Ichokwadi kuti zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvichinje zvinofanira kundoitiwa kuti zvinhu zvichinje. Wanonadzira machokoreti eCadbury wagotoreketayo kuti kwai wachada kupopomedza mari inoita mamiliyoni 600 chaiwo mukunadziwa nokujahwa kochirimiwa chokoko zvezvinhu. Ipapa vanhu vanoziva nozvinoitika munhau dzokunadziwa kwokoko iyi vanondoreketa kuti paribe kana chibodzi nokuti mari iyo yese inondoperera mukubhadhara vanhu vanenge vachiita chino kupa varimi vacho vanenge vachida kuti wanzi wapuwe mari. Kwai anonzi Kanye West ajiwa izvezvi noAdidas novamwe vanomubatsira kuita tunhu twake taanoita. Ipapa kwai waakutoramba kutomuti wamupe mari nokuda kwemapwapwa chaiwo. Idi rekai wamutukudzi wagozoimba kuti wane mapwapwa musaende muchininga munosarira ikweyo. Ipapa zviri kutoreketa kuti zvinhu zvizhinji zvaari kuita akuita ari egani aribe kana munhu mubodzi ari kumubatsira. Heno mabi angu kuti munozvionawo zvakadini izvozvi. Nyasi mutambo UEFA Champions League iripo izvezvi, mandozvionera Megani kutoti chikwata cheJuventus randozuru rakapinda nyoka parichiribe kana chibodzi chisvinu chavari kuita. Waakundoita kunge heno chimwe chikwata chakamboita gore rese chiribe kujiwa chiya. Munondochiziva Megani. Aiwa, rekai tione kwezvinoperera. Asi kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.